pabhiranda raita pamba takanetsana takanetsana nhau yemari ndobhadhara maintenance chigara ndaibhadhara maintenance chigara naye saka pamari yemaintenance ndakamupa mari yapo yepamusoro yange yasara yange yaisifanira kusara neni ndo yakati kana iwe ukasandipa mari iwe wototsvaga ako mapoto pano pamwe yekubika utenga chako chikafu kana utsvaga kwekugara ndikabva ndabva ndikaenda kupi kubva kwandiri kugara kwamai vangu akazouya ndichitomwa doni pabhawa ndine vamwe vanhu akauya akandirowa kumba tikataudzana tikanetsana ndinorohwa anomira panze kuti ndishaudha vanhu vanondozara achindituukirira andondituka kutondorova ava mai ava takambovatunga nenyaya yekutopisa hembe payati vachipenga mukombo vamavariwa nevamwe vanhu vemukombo mukapenga muzahembe simzane urorujini ishendipa zingorova chingandikutaura ishendipa zenitaure chokwadi padare yairoko ishendipa zirinitaure chokwadi padare manyembe zinaka ndomaitindoutaura makamhara here taurirai dare aiye ativigira kuita voice vakabva pamba muna september vakanogara kumai vavo mwedzi uno muswa 2 iri saturday tichiti muswa ndo 2 yange iri easter yapera opatakaenda sokoraichinzwe mutu hamunazomataura izvireikoraizvomukuda kutaura vakaenda kumba kwamai ndokunova kwamweni kumba kwamai vavo vakanogara ikoko tanetsana nyaya dzedu dzemumba vakanogara vamuna 15 kusvika ndakazosvika ndikaendako iri musi wa 2 iri musi wesaturday 2 yemwedzi uno ndikamukungura namai ndikataura navo kumuruma pane zvaanobvungudza iri zvatakatadzirana manzi zvotoda muri 2 inini handingapinde ndakati aiwa ndimwe amai inini amai vesina baba vakashaya saka ndo ndimi vanoti ndivabereki vangu vasara nyange tichitadzirana apo neapo asi ndimi vatasara navo zvikanzi aiwa zvinotoda natete venyu ndikati aichitombori problem iyo kana vana tete vese tete kuti murume wangu adzike ndopakati auraiti ini chitaurai nanatete venyu ofunga ndakatotaura navo ndikavatumira mari zvikanzi varikuya sandi ndinehoriti zvikanzi tikauya sandi todzokera mande totaura nyaya sandi iye kuseni kwacho ndikatoti ndakati ndikuya kuseni ndabva ndafona foni yange yakatodzima ndafona kudaro yakazobabvisa kuma12 yabva yadairwa nemukwashe murume wangu zvikanzi titenyu havapo vabuda asi vakadzoka ndichete sei ndichavaudza kuti murori wenyu wafona kana sande iyoyo rakadoka haminoti havana kudzoka ikonga vaenda kusvika mande yese uko murume yangu foni kuti ndimudzondo zvikuitika vangu vabloka foni ndochipiri pandakazoya kuno akameni kuti ini ukamaiti ndakatosvika ndikatoti inini changangodani ndichikunzwa kuti vataura here kuti vachinoda kudzoka kumba here kana kuti apa nezvimwe zvatokunzwa mukombori kuti vakufamba nenzira dzakadai saka ndoziva zvikuti vakuda zvinyowani here kana kuti vachikudu vachiri kuda kudzoka ndochipiri chandakazoya kuno nomberi pashetu mai vavo vanogara pai togara tise imo mushetu mukombo mapedza vanzwa rezvitaura kazhinji pamusoro rege nditsananguriwa pabhiranda raita pamba
takanetsana takanetsana nhau yemari ndobhadhara maintenance ndaibhadhara maintenance chigara naye. Saka pamari yemaintenance ndakamupa mari yake yepamusoro yange yasara yange yaisifanira kusara neni. Ndo yakati kana iwe ukasandipa mari iwe wototsvaga ako mapoto pano pamwe yekubika utenga chako chikafu kana utsvaga kwekugara. Ndikabva ndabva ndikaenda kupi kubva kwandiri kugara kwamai vangu. Tagara pa8 months pane mwanasikana wandachipisira maintenance akaroorwa. Saka kukata kwaita mari iyi ndokusimuka kwaita chidzimai wangu nenyaya futi. Pese apa tachigara tiri zii chingobhadhara mari andasimuka anoenda kudaro. Ndagara kudaro akazouya ndichitomwa doni pabhawa ndine vamwe vanhu. Akauya akandiroora akandishaudha kwedu koko kushipton pane imwe bhawa pashapi kumba kwamuchemberi kwandogara ndi100. Baba sitonyanya kumzwa makarohwa bhawa ngedanidi. Ndabvunza kuti maibvepi pamakarohwa. Urati makarohwa musingarohwi kumba. Makatorohwa muimba zamwe. Pamwe maitorohwe kwaunzi ndakunda. Ati isusu nyedu baida kuenda nekuti amai vataura kuti makabva pamba. Imi ndozvomatsanangura kuti takanetsana nyaya imani. Ndikabva shu. Ndovanhu vamabva. Manzi tsvaka mapoto ako. Ndobva mabva. Mukadzi ari kuti akazotevera bongo murume wake akatevera kuti vanogona kugona nezvobva ndadziva kuti baba kose newe yakamira sei. Ndomva atombozama kuti afola navatete nunanani munotoradza kuti mune mamaini mazina status naunhu onena ndazviita handiti wazvionaka. Saka atevera kuya kubva ipapo futi iwe semurume wanokupa response yako kumukadzi kuti shamwari zvinhu zvakamira sei kubva kwandakaita kuramba naye kana kuti ndikangobviriwo nyaya yekuti wangu wanditi mapoto because kuona mukadzi mambonetsana akakutevera zviri kureva kuti pamwe ari kutoti sori pane zvinhu zvakadii zvakaitika zvezvo zvinogona nga zvakaitika pamwe ari maimotions ekuti vanhu vanogona kupungudza. Saka imimi iwewe mai vako navatete hamuna kuzopa position mukadzi wako kuti wabvirei akamhanya mukadzi akamhanya kupi kuno matsanangura aita ndizvo akatsanangura nyaya ikaenda kuna natete tese tikatofunana naye zuva ratakadheti ratakapiwa nanatete sande yacho yanga atomhanya kuno katoya kudhara kuzoita sei kuzoripota futi. Saka ndekechingani muchakudareka kuno ndaona muchipiwa bhaibheri nesa ndekechingani kechiviri takambouya kuno. Makambouya tetichi takambotongwa muno last year nenyaya iyo here inga irimwe tikadzoka mwariwe ndiri kubvunza kuti panyaya iyi mauya rimwe ndinokudari tauya nhasi date nhasi ndiani asi 24 unoziva kopa ufanira kuye vatete date raichi aiwa vakaenda musi wa 2 ka musi wa 3 it was around musi wa 4 5 ndopefanira kuye vatete izvo nhasi 24 pane 20 days. isi takauya kuno kudare ikatadza kupinda last week iko nyaya andi yange yatoripotwa nyaya kuna natete uyu abva amhanya futi aripota kuna natete ouya futi oripota kuno dzabvaita nzvimbo vana vatete havana kuuya atsanangura vakanga vakamirira zuva ripi rekuti sande isvike sande isati yasvika angatouya zoripota kunoko vakati sachichagwevingei kudare ikoko pane rimwe dare guru kwamakuenda tichimira mutange maende kudare hombe tingeri vanoti kudii kudare guru ndokumira kwakaita natete vasina kumboramba kuno umwe wacho takatouya naye last time pana aida kutevera naye asi iwe panogara mukadzi pamba pakwenu pamba pamba varume vangani vane umbwende hwekuti kana mukadzi akaita zvaaita iye murume ndiye anobva pamba ipo kana uchinzi bva uchirohwa uchirohwa let's say uri kurohwa ndofanira kurohwa ndiripo saka unotosiya musha wako beta ndibvepo ndimusiye wototiza ndakatotiza ika ndikukwara ndikuita sei saka mukadzi uyo kana chikurohwa akakawanda saka ukamumangarira ngari mumapurisa ka4 achibadira mavai Ndaibhadhara taizoyana nisi ndaibhadhara ishe wangu
kubhadhara mafaini kwemse mune mukurumbiro wokurwa munhu hakuna zvakadaro zvokwadi chimwe nhasi ngatode kuzvibuditsa asi kubuditsa kwakutanga kutozvibuditsa ichei bharika kutobhadhara faini pakatokwanza admission of guilt pafaini pane yakapedzwa ndapolisi kwakutaura kuti ndakavainga kubhako vanga varambidza imba kuti ivako aiwa andisuda zvabvawa sandoronyeza kubvawa panapa nditorinyeza kubvawa ndaa zvaitika kumba imakarohwa kumba here kumba makarohwa maitei kumba kwete babhawa mukadzi kana munhu asimukadzi murohwa babhawa kumba tikataudzana tikanetsana ndinorohwa anomira panze kuti ndishaudha vanhu vanondozara achindituukirira andondituka kutondorohwa ava mai ava takambovatunga nenyaya yekutopisa hembe payati vachipenga mukombo vamavariwa nevamwe vanhu vemukombo ya saka panyaya yatiri kuona bade kuti amai ava vane problem avarespecti murume ava ndiri mutoona muri munhu wokuti hamukwanisi kuziva kuti makarohwa uyu murume asi mwana wenyuwa nyange dai makarohwa nemwana ari kuita grade 7 kana kuti mwana weform 4 vanenge vari baba ndiye anenge ari murume hamufaniri kuchallenja murume to that extent hakuna unhu wakambodaro maminista chaiva muri kuona maminista ari kwakuendwa namunangagwa madzimai akarohwewo murume wake haasi minista murume wake murimi yangogara kumba but mai vanotobva kubasa minista votosvika votino manheru oenda kunofugama umuoza baba minista auya nemazimota apa akaona escort yevanhu vakamurinda vakaita sei vazurume amamunyu akadai anosvika unogwaramira murume wake womuchira imeme michitorova mitorovatokuvunza ndimani mokodzimai joni vanogara kwakuchitoro asi sine vamwe vakadzi chaivo ndofa nemazita wondoziva kuti vane zita rakati vari kuita inofugamira murume ane degree madegree yato nemasters ari kunofugamira murume waveumba kana musingade varume kudzimba kugora garai mangogara mega muchirova vanenge vachingouya vaya ndiri mutamanje kana auya ukwanisa kuwirirana iurova woinde wodii kana uita zvekutoroorwa wotozoona kuti yatora murume wangu atora murume wangu ini ndiri mudzimai wacho nyange une simba rakaita sei harishandi murume wangu amusiri kwatoshanda nyange iwo murume wofuti une simba rakaita sei harishandi mukadzi wako ine isiri imbaka yekuti mai angu naurwa mubaba kana kuti baba vangu nakuti pavadira urwa mai handizvo saka izvo murume akatotiza urowo ndichokwadi chii neunhu wenyu imimi wokuti munoita vanenge hamena mheni kuda panze kuita ende zvatotaridza kana makatomboya kuno kudare kuno kuti takatomutori mune blacklist kana makatomboya kuno kudare muchiva nenhau dzekushaya hunzu kurati kuno kwati takakutsigirai kana kawanda mene mutori munhu madzoka futi kudare nezvinhu zvakada kufanana zveunhu ndiri kuzviona dai matodzokuone imwe nyaya yakatoda kufanana futi yekushaya hunhu yekuti munopopotera murume kana kuti munoti murume tsvaga mapoto ako tenga mapoto ako panapa kana ufunga izvoidei kune murume anozonotenga mapoto abiki unoite kuti aroorezve bcause mapoto anoenda kutotenga ndakutengera kamwe mukadzi kuti adiki saka imima kutotuma murume wekuti enda tinoroora umwe mukadzi ndozvamene ndichitaura kome muchamudii kana muchiziva mutotsvaka umwe mukadzi anenge aendeka kwamai ake akutotsvaka kuti mungade wokugara naye ndiani saka pamakaenda makanokumbira regerere murume makaenda kuna mai bcause hakuna mai vanoda mwana wavo kunyange venyu mai mukaenda kuna mai venyu muchinoti baba anzobanya beauty vandirova mai venyu ava vachisvika vanogasa vachadibwa mani inopisa uyu kana kanoudza mai vake kuti ndakarohwa zveshuwa vangatombokufariri kune munhu angadoti mwana ungarohwa nyange tachembera machemberero ataitaiva mana mai vedu zvaa zvigogo musha unozvikudzwa kuti mamai ndarohwa havadinesu saka pamakaenda here makanoti murume uyu ndokumbira uregero nezvandakaita daidai kwete kutaura hamufani kutaurirana afana kutaura ndimi kutaurirana kauya ndevangani zvekutaura imimi ndimi aifana kuenda murume munoti baba ndokumbira uregero munombosvita bajeri asi imi munosvita bajeri kozvenjeri munombopota muta kuzvipatara mutori right
Ngozi kuna nakumwa mabrongo bakazi zvonzi zvokumwana wandi tungu Ayo no bisa wabo. amumidoro kukumabhoko memzenda munyogwa kumabhoko memuzvika kuzi Ndaraka chero yeye murume. Nana toatira. kwakutera okay Ichitera murume. dai murume mukadzi uya uya kunoenda kunzwa kuti baba zvakamira sei mukadzi uita tomuona kuti haari romo ndinozvona manje saka asi iwe ndowakanyenga ndokatoda kuda ichichi vakatobvuma okay saka ndiwe baba vacho saka unoti kudini mukadzi wako wakanyenga ndiwakanyenga munhu anorova akandidzinga pamba saka ndiye andiwidza kuno kudara ndisi zvaari kuda kuno zvatowira kune wausikumba shamwari asiusati vane wasimurume vaniwe kutoanyaya dzechirume wanino iwe wakabva kumba musoro meunge mukadzi akuita problem yavatudza sandozokusaka auya kuno kuti muchiona murume wangu pakaita dambudziko kumbao saka zvino murume wangu akangoenda kangoti zi asi tatotoona kutoti pane problem iripo yaakatoita kwauri Bonde rako mushupa mumbao bonde. ini dai ini kumba kwangu kudzokera kumba yangu ndakatobva ndichitoida kumba kwangu ndokugona kudzokera asi kune zvikonzero zvimwe zviriko zvokuti takugadziriswa pamba pangu pane Shabini nandiri Shabini andikumboriide ndakati ndigari baro mudhara kana ndatomboenda kudare nenyaya yeShabini mune dzimwe nzira dzamukurarama nadzo here dzisiri ndoshanda indenda basa unoita kubasa but Shabini ikuita problem iyi Shabini zvekutaura hazvinei neShabini naiwa riri dambudziko pamba pangu 1 hapana hunhu zvidhakwa zvazvichitaura pamba mashoko acho haiti ndine vana kura nevasikana uye akazoenda asingakwanisa 18 years nekuda kwezvidhakwa unoona akagara nezvidhakwa vanasikana iye anenge ari mukati mevarume hana mafriends echikadzi mafriends ake varume vanouya pamba makastoma naitoti makastoma ake yaane munomu mudari muno munoyokadza kuwanda kuti wakadzi dai uchidzi vaitozvimba masikozi vanokuwachite mashamwari wakadzita iwo vanhu vemakastoma edu ini ndidzokere kumba bhaa vangarivhariwa 2 ngafariwo hama dzangu ngado kama pasvikawo pamba isati hama yemurume wangu hapana hama yangu inosvikawo pamba ndosvika ndedzi kwake but pane ndoda kuti mata zvakanaka amai manzwa mapoints atoko bandera ndikuzama kukubatsirai kubatsirai ndichida isu mazuva ano murume unogona kuchisenza but mari mazuva ano mari atsikunyazotikwanira waramatolika isu kuchotona tiri panapa vakadzi vedu vari kushinaira kuda kumabhodha kunohodha nekuti vaidzoka madore wayaimatengesa vachidii isu tichitoo zvatetichiti ndaifunga kuti kana mamune nzira iri kuraramisa isi kuri kutsvaka mari sebhizinesi ndaona sekuti hapana chihure chaitwa kana kukaseya ibhizinesi ndanga ndichifunga kuti kana muine nzira yebhizinesi mungatoti kana muine vanhu venyu bheta vauye vatenge vasamira pamba let's say mune bhizinesi amuita mai mwana vanhu ava kana vatenga doro ngavatenge doro wenda unomwira kupi wende unomwira kumba asi moramba muchitoendera kabhizinesi kani kuitira kuti mukaona kuti madhora baba asi vanozomwira masofa mba mangu ndozvandatichidzwaika baba ndozvandati nhasanoya kunei mai avaripo ka tatisi tokuirana kuti imimi kabhizinesi taipamba kana problem kuti muonewo zvimari zvekutenga masofa asi tivataurirai amai kuti shamari vanhu vakurana vamwe pano wakatenga masofa vangu ainanomwira kudzipadzavo simple mapedza imi amai mahwani nakutaurwa nemurume akatiza vairespecto yamadzake mukono hwama yake weikudzeiwo vanga vari muzukuru vamweni mubataza vamweni ani mumubatawo sei sehamai murume wonyengeri amai mawa zvataurwa nemurume chete ndozvamunogonewa nekusamurova kune kurungonetsana dii haningotadzwa kuzisana pamuruva chete especially kana vakaora ndokunetsana kwatinoita iye mara spesa patiti zvaiti vanhu vanonetsana vano vachita zii
kunetsana kudii kusawirirana panguva tikuti vanhu munhu rakavachinetsana vano vachitei zvinowanikwa mukunetsana chii akusi kurwa here aiwa kuziurwa mukunetsana hawo kutaura tisinganzwisisani nichitukana aiwa mashoko for example timbonetsana nini mbonetsana iro saka kuna achiti panombotorwiwa asii ndokunetsana kwacho mura mune muviri mombe memuchiti murume mambo anga akatiza pamba atiza mudzimai nawe yanga yakaitika wakakona namuroa akambengambomane kwamai asi mukadzi manje akazotoiwa kwamai ndofunga kuti murume adi adzoke gumba atetambonetsana saka ndofunga anonokigwa nedare uri musha vana vatete vanani vakambenge anoudza ndobva targa ndikwamambo murume wangu adi ndizame kunodzora murume kwamambo saka advice yange yakanaka bcause akatozviziva kuti but kuno zvokokanakira mani kuno kana waisorohwa zvazvatopera vana vatete vanogona kuzokuseurirowo kunoku kuriwa kuti zvateta vaudza mai ava kuti zvakati atizoti munhu anozodzoka kuno nenyaya dzateta ati kuno kwatishaka aiwa nekuruva maisi anoda achiurenderani ndiyo mupombo nimatakagara kuti atakaonani nemunhu wacho izvozvo zvakashatawo zvazvo kwete kuuraisa inongochisoresachi mudzimai wako vanhu ugeri navo saka ndo panonzi muroi chiipapi uri chii chavo ndimuri kuuranai ihanzvadzi yangu mwana wamai ndingati ndiye namba 3 saka murapindira papi panyaya iyoyo ini nangu ndida kutaura panhau yazopinde kana nemiwo muri kuzviitawo aiwa indira taurai saka nhau iripo ndeyekuti inini ndakutotyawo kuti saka muraita sei ini nangu ndandokumbira kana kuti kana uriwo muraramiro wakuita tsanga vangu ndida pacho kwari imimi mungaudza mukwasha unokudana naye ai asi kana tikutaurai tiri vanhu chirume imimi mune mukadzi mukadzi ndiyegairo mudana iyoyo manje baba ngachikuze makasika kuti kurasa kutamba amudzoreri kana matuderi tafunga kuti mimuturi nemunyaya mukwasha ani kunzwa vazvitaurira rega kuti titaure neuyu haisi vangadai vakauya kwamuri amukwanisi kudza mukwasha munhu vanhu vekudanana navo inini vakadana sirenyu hamusi makamutuma ina pangu kukumbirawo kuti nemagarisano akaita inzvimbo imwe chete semunogaranidzika so inini hangu ndenge kutiwo hanzvadzi yangu hazvifadzi kuti ndizonzwa kana kuti ndiri kwandiri kunzi akazokuwaaakazotemwa nditika kana musakatunzwa muri kwamuri kana kuti vasatoteerera varume makadi kurwadzwa imimi uyu paairova makamupfuura kuti muri maharo saka iyi ndo yamazonzwa iyi makoti pairoho mukwasha makangopindira here uyu usarove mukwasha mwana wakukomana wapa zvinakureva sei magwadi vari kuti mukwasha anoenda turikugadzisa nyaya hanzadzenyiri kurova madi komenda ipapo
Plus zvazi nyau dzakade kuti titsuriwo murume wangu zvakati. Zvanga zvakutsiurwa nedai. Imati mambopindira pekuti mukadzi hanza dzenyu mukuru wawo. Vatezara handikunyekera because kunonzi vatezara vanotezara zvimakungazi akati mukwasha ane mukwasha wake zvinodai imi mutoriwo nemhosva dzenyu kwamakarova hadzipo zvetinhasi basa renyu hombe ramunofanira kuita zvinoita munhu munhu akaya nemwana wangu atadza ndinofanira kuradza mwana wangu kuti handidi kuti udii asi nechemwoyo mangu wachiri ndichiziva kuti pamwe mwana wangu munhu anogona nganguvenga anati hauradzi mwana wako izvozvo handiti mukona kuti mwana wako atsiurike unofanira kumuradza kuti wakatobatana nemunhu ari kumutsiura saka imi hanzadzi yenyu maifanira kutotsiura hanzadzi kana zvakanaka nemurume mazvinzwa kaimi matambudziko ayo iyo yataurwa ndeyedu izvozvo sevanyaya itoda kutsiura ungatiwo ure ani mamwe watatotaura kuti anayo shamwana kaunogara kunonzi muroiroira kure undo pamapinda ipapo Plus chimwe chatokonzera kuti aite izvozvo akarohwa ngashaya kupinda wezanenge akurohwa kuda panzi vata vakadzi mazuvano vari marudzi saka munhu ukarohwa mumba mako ukabuda uchimhanya mukadzi akakuona anokuchiedza agona ndakatokutageta kudhara aishaya kuti akakuwanira pari wotodzisirwa mabarabara kuseni kuti uchinanukisa hatidzi wabvuma kuti wabva kwairo saka tosisara tinourwa musina hama yangu amai vari kuchema kuti shuwa here muberere here ndinobva chimiro ndafanewo kana madzimai ako kadana kadenzimboyo wako kana unongobva chimiro ndi saka vari kuti aiwa respect yakakucha unongokudzana woita zvinhu zvako kure wodzoka kumba zvo ndo chikumbiro chavana handikuzvinzwa saka enda unoziya unochira chikomba pasoti uchitambira gentleman handichitambira izvi ndiyanga atondituma ndiite izvozvo yanga atondituma unodzinga pamusha unotsvage mapoto angu ndive nechikafu changu ndobika ndega toita zvotozviri pamusha mwechedu sai ndosa ndakazosururuka ndisandana kutotsvagawo kuti sezvo kuva ndidiwe seke nditsvage umwe kana ati achiti andikumbira uregere aindikumba wangu ndodzoka tine mhuri tese nemukadzi ndodzoka asi zvandareva izvi handifana tigadzirisa ini kana nhasi ndosvika ndikatotakura bhegi rangu ndikatodzokera mumba wangu dambudziko ravakauya vachichema amai avo ndoragadzirisika dambudziko ragadzirisika nyangwe ndikatovatera avapinduri amai vanhu vanodii vakasvika kutaura muromo wekuti anzi iwewe nehure rake nemukadzi wacho naiye munhu wako vachafawana apana chavaipindura panguva yacho inauye une wenyimimi ure usina kunaka ende munogadzira ende mugadzira unotakudza kumba kwenyu ukarova murume anojimba zvekufamba muchera murume mabhawa munogwana emutese zvazvoita unakadzi wakafurika unokadzi anofamba kuinga murume mabhawa unogwana vanhu vanga vahwe mambo vada kwenda